I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and know that I am. Show me the truth. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Lord, you remember, oh yes, when you walked on this land. Well, Jesus, you know, when you're looking below, it's worse now than then. Oh yes, they're cheating and stealing. This heartache and pain. So Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. That is all I need from you. Lord, I'm asking of you, give me all the strength. I need to pray what I have to do. 'Cause yesterday is gone. Yesterday is gone. And tomorrow may never be. Tomorrow may never be your tomorrow. Help me today. Show me the way. Lord, I'm asking of you, give me all the strength to give me what I have to do. 'Cause yesterday is gone. Yesterday is gone. And tomorrow may never be. I don't know about my tomorrow. Help me today. Show me the way. Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Uye tinoda kuramba tichinamatira kuti dei nyasha dzingatirindira. Ngatimbovei nenguva yekunamata. Baba vedu namuponesi musiki wedenga nepasi. Toda kutendai nekuti muri Mwari. Patichataura nezvenyu tokumbira kuti dei mungatibatsira isu muziyo yedu kuti tisataure isu asi mutaure. Chibatsirai vana vedu, vakoma, vaning'ina, vana mai nana baba vagere mudzimba.
kuti dei nyasha dzingavarindira. Muzita raJesu tanamata, amen. Toda kutenda Mwari tichiramba tichisangana. Takambenge takuenda kuchechi, zvino chechi yakavhagwa. Ende yakavhagwa pamusana pekuti izvo hazvidi kuti munhu uudzwe kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Hazvidi kuti munhu uudzwe kuti chirwere ichi chiri kuuraya. Uye hazvidi kuti munhu uudzwe kuti izvo vamwe vakanga vachikwanisa kurarama vakapfuura nekuda kwazvo. Tine urombo toramba tichirasikirwa nehama neshamwari. Asi chandoda kuti titaurirane tisati tapinda hedu muchirongwa chedu chanhasi ndechekuti izvo chirwere ichi chiriko nesocial distancing haizi persecution. Uye COVID is not a test of faith. Saka munhu umwe neumwe ngatirangarire chinhu ichi. Hakuzi kusatenda kupfeka mask. Hakuzi kusatenda kuita social distancing. Hakuzi kurasa chitendero kusarara makaungana muri parufu muri 1000 muchinyatsoziva kuti panapa pafiwa nemunhu ari kurwara. Uye hakuzi kuvenga kutaurirana chokwadi. Uye hakuzi kusabatana kutaurirana kuti hama ngatisaunganei. Pamusana pekuti ticharamba tichiomeserana, toramba tichiita zvinhu zvakaoma, tigovhara misha yese, igovharwa magoni nechirwere chatinoona chatinoziva. Saka isusu ndiri kukukumbirai, haizi position yechechi asi position yecommon sense. Ngatiitei zvinhu zvinoita kuti tirambe tichirarama. Kune vanofunga kuti kumwa mishonga kana kubayiwa jekiseni hazviwirirani nezvavanotenda. Muri right zvenyu makadaro. Asi chandoda kungokuudzai ndechekuti hakuna munhu uchaenda kudenga nekuti wakaramba kubayiwa jekiseni. Handisi kuti bayiwai majekiseni, ndongedza kukuudzai kuti hakuna uchaenda kudenga nekuti wakaramba kubayiwa jekiseni. Asi ndoziva kuti munhu anogona kusara kudenga nekutadza kubata temberi yaMwari zvakanaka. Ngatidzidzei kuseparata persecution neisiri persecution, issues of faith nedzisiri issues of faith. Tiseparate kudzvinyirirwa nekurambidzwa kunamata nechirwere chiriko. Saka Mwari dei angatibatsira, Mwari atikomborere. Vanochema nyaradzwai muzita raJesu. Uye vari kurwara tinoramba tichikupai tariro muzita raJesu. Muzita raShe tinovimba kuti tinonzwanana uye kuti tiri tese. Nhasi unoyu nditenderei nditange ndaverenga vhesi iri pano inowirirana nemibvunzo iri pano. Ndiri kuverenga mukati mebhuku razvirevo chapter 26. Ndiri kuverenga kubva pavhesi ya13. Vhesi ya13 inoti, simbe inoti, kune shumba panzira, shumba iri munzira dzomumusha. Vhesi ya14, goni rinotendereka pamahinji aro, ndizvo zvinoita simbe panhoo dzayo. Ndoda kutanga tadzokera kumasure. Mahwa kuti Bhaibheri rataura nenyaya yesimbe. Zvikanzi zvinoitwa nesimbe panapa, inomuka mangwanani yoti murodhi dzemumusha mune shumba. Saka zvamune shumba, achabuda panze anorumwa neshumba, achabuda panze achadyiwa neshumba. Saka zviri nani kusaenda kumunda nekuti panze pane shumba, kwete nekuti shumba simbe yaona shumba, asi simbe yakrieta shumba. Simbe mubrain dzayo yainvenda shumba, yapedza kuinvenda shumba ndokuipa upenyu. Saka shumba yako kwete nekuti iriko, asi shumba yako nekuti kuna asingade kuenda kumunda. Saka vanhu kana vakamuteerera achitaura nyaya yake inomeka sense. Vanhu vakatomuteerera vanonyatsoona kuti conclusion yaitwa apa inomeka sense. Iri kumeka sense sei pamusana pekuti vanhu vese havadi kudyiwa neshumba. Saka akrieta shumba so that he does not act. Akrieta shumba kuti asaende kubasa. Akrieta shumba kuti ave ne justified position, kuti arambe ari muupenzi, asi achita sebenzi rine njere pamusana pekuti riri kutiza shumba, kunyangwe vanhu vasingazive kuti shumba iyi ingori mubrain make, haizi kunze. Ndo zviri kutaurwa neBhaibheri, ndo nyaya iri kuda kuburitswa neBhaibheri panapa pavhesi ya13, kuti shumba yagadzigwa, shumba yatovepo, shumba yototyisa, shumba yotodya munhu, kunyangwe shumba iyi iri mupfungwa dzesimbe dzisiri kuda kutora action.
ndo mukatarisa vhesi iyi vana vangu inotidzosera kumashure kuya kwataitaura nyaya inoti kana munhu ukatogadha dhongi rakafa haridi haro chikafu hongu but uzive kuti harina kwarinokusvitsa. Asi iwewe manje unogona kunge une pfungwa mauri iri justified inoita seinomeka sense yekuramba wakagara pamusoro pedhongi rakafa. Zvikanzi justification yaunopa ndo yakafanana nejustification yatiri kupiwa panapa nemuranda ari panapa uyu ane nungo uyu ari kuti kune shumba panze. Mati mamboona here vanangu, the reason why you don't act, it is because makrieta shumba panze dzinotyisa kudarika kusiyana nezvisingashandi. So zvinoitika ndezvinoti munhu anoramba akagara pane zvisingashandi, aramba akagara pane zvisingashandi, ane justification yake. Shumba yaakrieta haisati yaonekwa, haisati yadya munhu, haina mombe yayakambodya, haina mbudzi yayakambodya, wakangonzwa mbiri nemutsindo weshumba, saka ndombva wakrieta yako. Saka iwewe paunenge wakrieta shumba yako unenge uchizviudza kuti inini ndikasiyana nauyu, inini ndine 30 years, zvino zvandine 30 years ndinozowanikwa nani? Uyu munhu ndadanana naye makore ane 12, saka ndikasiyana naye ndinozowanikwa nani? Uyu munhu uyu ndakadanana naye ndikarara naye akandibvisa umhandara, saka ndikasiyana naye inini ndafanana nepfambi. Ishumba dzenyu dzamakrieta vafana dzinokrietwa neshumba dzinogara mubrain yemunhu asingade kufunga, dzinogara mubrain yemunhu asingade kuacta, dzinogara mubrain yemunhu asingade kuriska, dzinogara mubrain yemunhu anoda comfort isipo, dzinogara mubrain yemunhu anoda kuenda rwendo rwaanoziva kuti hapana chekufambisa, dzinogara mubrain yemunhu anoronga business akarara orega kumuka kunoimplement, dzinogara mubrain yemunhu asingade kuona ramangwana rine chiedza. Ishu iri panapa ndeyekuti dzese dzamakrieta hongu ishumba. Tikagara pasi tichaura nezvadzo yeye ishumba, ende tikagara pasi tichaura nezvadzo zvishwadi dzinopedza vanhu. Asi ndoda kutaura kuti mukaramba muchitaura nenyaya yeshumba dzenyu idzi, nguva yekukohwa ichauya, simbe haizokohwe. Nguva yekuroorwa ichauya, hakuna unoroorwa. Justification yekurimena uri paplace unenge unayo. Asi I want to tell you, hauzombofi wakadya muchero pamuti wemunzwa. Mark my words. Nyangwe mukashingisana padare renyu rechisikana, nyangwe mukashingisana padare renyu rechikomana, nyangwe mukaona sense padare renyu repabridge, nyangwe mukaona sense padare renyu repafoni, nyangwe mukaona sense pachiwhatsapp group chenyu chamakaita, nyangwe mukaona sense pana leader wenyu asati ambosvikako, ndoda kukuudzai hakuna wakatema muchero pamuti wemunzwa. Mark my words, it will not happen. Number 2, panapa ndoda kuti muzive chinhu ichi. If you continuously imagine things, they become real. If you continuously imagine things, zvinokuaffect. If you continuously imagine things, you cease to be a free person. Unenge wawe a slave of what? Of imagination. And you know what? The things you fear the most are the things that will not happen. And the things that you have invented are the things that you do not have control of. And you think you have control by stopping at a bus stop. Paunonyatsoziva kuti hapana chichapfuura pano, ende ndiwe wega ungori pabus stop iyoyo. Why? Pamusana pekuti izvo you have invented this thing in your brain. Ndo chinhu chekutanga chandoda kukuudzai vana vangu, ndechekuti umbogara pasi uzvibvunze zvaunotya zviri mberi wakambosvikako here, zvaunotya zviri mberi uko wakambozviona here, zvaunotya zviri mberi uko wakanzi nani zvichaitika, zvawakazvitemera zviri mberi uko wakanzi nani ndo zvako, jeri rawakazvitemera mhosva yawakapara ndeyei. Iyi nyaya yauri kumhanyisa isingafambi, mhosva yako iwewe ndeyei yekuti watodecida kuzvitongera rufu. Why? Because of half a measure in the hands of a fool. Zvikanzi panapa nebhaibheri ndo mentality irimo, ndo mentality irimu tsimbe ya make a decision, and by the end of the day it is inventing scenarios so that zvinoita match decision yake. Ukatarisa kazhinji kacho mentality iyi unoiona futi panyaya yevanhu vanonyatsoudzwa kunzi zvinhu hazvishande, ende mese munenge muchiwirirana kuti hazvishande. Asi by the end of the day, nekuda kwekuti iwewe you have invented a scenario, you are justifying issues zvisingaitike. Why? Ndozvitaurwa nebhaibheri panapa
kunzi izvo ucharega hako kudyara asi hauzosviki. Yepiri, vhesi ya14 inoti gonhi rinotendereka pahinji aro, ndizvo zvinoita simbe panhoo dzayo. Inzwai munzwe makomuredzi, panapa ndoda kuti munzwisise zviri kurehwa nebhaibheri. Bhaibheri panapa riri kuti, kana kuti regai ndipe muenzaniso. Ndaitaura neumwe mwanasikana nezuro, tangosangana pane chekufambisa, taifamba tose. Saka tasangana imomo ndokumva tatanga kutaura nyaya. Tichitaura nyaya ndokumva nyaya yakazopinda munyaya umu yakanga iri nyaya yedzekudanana. Saka tichitaura pakudanana pakataurira kuti why is it that munhu anobva kubhawa, anouya otora mukomana kwaye, ombva atoroorwa, ombva atochata, ombva atoritaya, otombva atopensionwa nemukomana uyu, atopiwa pensheni yake, otogara zvakanaka ari pamudyamundigere achitonong'ona mazino nevamwe. Why? Pamusana pekuti izvo aritaya uye akwanisa kunge akainvesta mupolisi inoshanda. Now asi vasikana vanga vakamira pachechi vanenge vachingoripo, havana anoda kuvapinza mukicheni. Ndo pataitaura manje tikati problemu inoitika pakati pevasikana ava kwavo neava vachangosvika, peava vanozvibata neava maritayaries, peava vanozvibata neava vamapensheniya. Mutsauko unoitika ndeunoti ava vanosvika ava vachibva kubhawa anonyatsoziva kuti inini kana ndichida kuita zvechipfambi ndinoenda kustreet, inini kana ndichida kuita zvechipfambi ndinoenda kubhawa. Asi kana ndaakuda kuroorwa anoziva kuti kana aakupinda murelationship haasi kupinda kuchipfambi, because kana achida zvechipfambi anoziva kwazvinoitwa. Asi kana aakupinda murelationship anoziva the purpose yaapindira, yekuti kudii ari kuda kutsvaga sponsor anogona kuzomumaintaina paretirement yake yaakupinda. So paanenge achiita assessment haaite an assessment iri emotional. Paanenge achiita an assessment haaita assessment akagarwa pamakumbo. Paanoita an assessment haaita assessment achikiswa. Anotoudza mukomana uyu kuti tombomira zvekukisana, anotoudza mukomana uyu zvekubatana ndatimirei, anotoudza mukomana uyu ngatimbomirai kurara tese. Ndoda kuti tizive kuti why are we here. Why? Pamusana pekuti when this lady leaves the beer hall anouya kunopinda in an objective relationship, and when the man ari kudanana naye assesses this person anonyatsoona objectivity, anonyatsoona munhu ari kuvaka, anonyatsoona munhu ane gwara, anonyatsoona munhu ari kuda kugara naye. So by the end of the day haapedze nguva manje achiita zvinhu zvaanogona kuita kubhawa, achizviita kwaasiri kuda kupiwa mari, asi ari kuda kupiwa rugare runobva mukuroorwa kana zvichiitika. Now, asi problem manje inoitika kwamuri imimi vanangu ndeyekuti imimi hamuzi pambi, imimi hamuzi vanhu veparodhi, imimi hamuzi vanhu vekubhawa. Asi pamunopinda murelationship manje munenge muchiita mabasa ekubhawa. Saka by the end of the day you do not assess the objectivity of a relationship. Why? Pamusana pekuti muri busy kukisana. Pfambe haiuye kuzokiswa, yakatokiswa kare. In fact yatoritaya muzvinhu izvi. Pfambe haiuye kuzogarwa pamakumbo, yakatogarwa kare. So by the end of the day the activities dzinoitwa neuyu kubhawa ndo activities dzamuri kuita imimi in a relationship, and expect kuti imimi kana mapedza kuoffer those services, as thank you muchapinzwa mukitchen, as thank you mucharoorwa, as thank you muchapinda pamuchato. Manje hazvinzarwo vanosiyana nemi kana muchinge mapedza, because vanenge maakufunga kuti ndimi vekubhawa. Vombva vaenda kunotora vekubhawa vari objective pamusana pekuti when they come in as imitators, but they know how to imitate. Ndo zviri panapa manje izvi zviri kunzi izvo nekuti imimi makafanana nesimbe uye makafanana nedhoo. Hanzi rinongotenderera pahinji harina kwarinoenda, rinenge riri panzvimbo imwe harina kwarinoenda. Sei ndiri kuti makafanana neapa muri kungotenderera muri pahinji? Why? Pamusana pekuti izvo an honest lady will never ask objective questions kazhinji kacho.
And honest lady anoona kuti zvinhu hazvisi kufamba, asi haindi, anoramba sedho ari kungotenderera. Kuri kuendwa hakuna, kungovhurwa rovharwa, rovhurwa rovharwa, kwaendeka hapana. Why? Pamusana pekuti izvo hauna kuzvitaurira kuti pano ndakavingei. Kana ndakavinga kuroorwa, ngatitauredze kuroorana. Kana ndakavinga kutamba, ngatingotamba hedu. Kana ndakavinga kutsvaga mukomana, nganditsvaga anoroora. Kana ndakavinga kuti ndoda future yamangwana, nganditsvaga yane future. Kana ndakavinga kuti ndoda kuzotengerwa mabhazi, nganditsvaga ane capacity. Asi by the end of the day, you waste a lot of time waiting kuzoudzwa zvinhu zvaunoona kuti hazvipo, uchimirira kuzoendeswa kwaunoona kuti hatisvike, uchimirira kutengerwa pizza paunoona kuti mari haitambe, uchimirira kukwidzwa ndege paunoona kuti nyangwe passport haipo, uchimirira kuti munhu yachandiroora, uchinyatsoona kuti capacity haana kutombozvitaura, haana kutombotaura nenyaya yacho. Iwewe you have imagined it and it has become real. This is the problem yamunayo vanangu. You do not make decisions dziri necessary. 90% yevanhu vakagara uko muri mumarelationships asiri functional. 90% yevanhu vakagara apa makafanira nevanhu vari kusenzera kambani dziri kubhuroka. 90% yevanhu vakagara apa muri kungorarama on promises, not promises that were given but promises that were imagined. 90% yevanhu vakagara apa muri kutaura kuti izvo ndiri in a relationship and hoping to get married one day, but mukomana haana kumbobvera ataura. Why are you assuming things and you believe every relationship leads to this when it is not like though? Ndo zviri kutaurwa nebhaibheri manje kuti musaite semadhoo anoramba achingozeya panzvimbo imwe chete asi kwaendwa hapana. Ende ndiri kutaura, kana ndichitaura nevakomana ndiri kutaura nemusikana, kana ndichitaura nemusikana ndiri kutaura nevakomana. I want you kugara pasi, mubate shaya, ugare pasofa kana aripo. Kana muri webridge gara pabridge rako, kana uri pasi pemuti gara pasi pemuti. Umbofunga kuti are you dealing honestly with self? Hausi kuzvibata rafu here, hausi kuzvitamba rafu here, hausi kuimagine things here zviri kuda reality, hausi kurarama here uchiisa zvinhu in perspective zvisimo. Kana uchinge wadaro, Mwari achakuitira nyasha zvako zvigokufambira. Ende ndoda verse 15 nomva yatizvo, simbe inopinza ruoko rwayo mundiro, asi ine usimbe kuzorudzosazve kuri muromo wake kuti adye. Ari kutonyatsoziva kuti zvandanokora musuva chiri kungodiwa panapa kuti ndiseve muriwo, ndomba ndaseva ndokanda musuva wangu mumuromo. Zvikanzi bhati munhu aipinza ruoko mundiro, ndozotaurwa naZvireva chapter 26 pano vhesi ya 15. Zvikanzi unopinza ruoko mundiro but kutozongorusumudza kungoti udye, ndo pane problem yako. Kungosumudza chete kungoti chirega ndikande mumuromo, ndo pane problem yako. Saka ungocha zvino wanokureresadza, ko wagezerei maoko, ko wagarirei pasi. Iwo kana uchinyatsoziva, you are too lazy even to lift your hand kuti ukande mumuromo mako. Zvikanzi ndo kazhinji the way we handle things, the way we do our things. Tinotanga zvinhu tozotadza kupedzisa, tinotanga zvinhu tozotadza kusvitsa kuobjective yacho, tinotanga zvinhu tozotadza kuona magumo azvo. Asi isusu tinotarisira kuti patiri kufamba mukati meroad iyi, ngatifambei in a way yekuti izvo we are prepared to get there. Now, panapa inzwai vanangu mibvunzo inobvunzwa nevamwe venyu panapa. Ndepekuti izvo ndoda kukutaurirai, and let me be honest with you. Inini basa rangu harisire kuchengetedza chimiro chako. Inini basa rangu harisire kuchengetedza reputation yako. Inini basa rangu harizire kukupa value. Inini basa rangu ndere kukuudza zvinoenderana nemubvunzo wawabvunza. Uye rinini basa rangu harisire kukubata-bata. Uye rimwe remabasa angu harisire kukuudza zvaunoda kunzwa. Uye chekupedzisira chandoda kuti uzive pamberi pemunhu naMwari ndechekuti ndikakutaurira zvinhu zviri smooth hazvina kwazvinokusvitsa. Saka ndokutaurirai sezvazviri, asi handisi kukutuka, handisi kukupopota, ndiri kungokuudza zvauri. And if you accept zvauri, then you can always act. Ndine mwana wangu ari panapo ane mubvunzo wake, nemiwo ndoda kuti muteerere. Uyu mukomana uyu anopinda Savadha, muSavadha. Ari kudanana nemusikana wake, anopinda Zayoja. Saka dambudziko rake here. Akavata nemusikana wake.
zveshukwadi uyu musikana wekuzayoja yaive mhandara iye zvinezvi ave munhu ende avata naye mukomana akuti kumusikana, pinda chechi yedu, ine handikwanise kuroora munhu asingapinde chechi yedu. Ndiri kutaura nemusikana wekuzayoja nemusikana mukomana ari kuzviti Musavadha vari 2. Saka mukomana ari kuti ine handikwanise kukuroora, unopinda chechi yedu kuti ndikuroore. Musikana ari kuti izvo, inini handisi kuzopinda chechi yenyu pamusana pekuti Zayoja yakandikwanira. Saka mubvunzo uri nemukomana uyu uri kunzi, saka zvinoita here handizoone maproblemu kumberi nekuda kwekuti ndinoenda roora munhu weZayoja ari kurambira ari kuZayoja? Ndo mubvunzo woumwe wenyu, umwe mufesi wenyu ane mubvunzo wake iwoyu akatoperera pamubvunzo. Ukaona munhu achinyora mubvunzo wakareba kudai anenge akatoperera ende kwaari atori neproblemu hombe. Asi vamwe kana pane vanhu dzinopanana moto zviri nani, munonyatsoona kuti hapana problem. Uyu mukomana uyu, rega ndikuudze munin'ina, hauzi munhu wechechi iwewe, wekuti ungade kutopinza vanhu chechi, zvokuti ungati ndine chechi yandinopinda. Hauzi munhu wechechi. Saka itype yako iyi, nyange kubhawa unoroora. Zvinotorwadza kuti wationa umwe munhu waunoti anopinda chechi, but maonero andiri kuita hauzi munhu wechechi, because mabasa emunhu wechechi isusu tinoaziva, uye mabasa emunhu wechechi iwe unoaziva. Asi mabasa ako aya manje hawirirani nechechi. Ndo number 1. Saka imimi muri 2, muri pfambi mbiri dzinoopareta dzichibva kumachechi. Zvinenge zvaitove nani dei maitsvaga mabhawa, umwe achimwira kuSt Mary's, umwe achimira kwamachipisa. Asi chinonetsa ndechinoti aya mabasa munozviziva haadiwe naJehovha. Whether unopinda Zayoja, whether unopinda Apostori, whether unopinda Savadha, haasi mabasa anoraramwa nevanhu vanoziva Mwari. Haasi mabasa anoraramwa nevanhu vanotya Mwari. And by the end of the day, ndo mararamiro acho amuri kuita. Mapedza kudaro, mufamba muchiti tiri vanhu vechechi. Zvekuti munhu wese akasangana nevasikana veZayoja anofunga kuti ndiwe. Kana kuti akasangana nevakomana veSavadha anofunga kuti ndiwe. When you are a very bad representation of what religion is all about. Hamuzi imimi. Saka hatidi kuti tikunyeperei zvamunoitwa muchinzi ndiri muri vatadzi vachazotendeuka, because muri vatadzi vari kurarama muzvinhu zvavo. Ndo number 1. Number 2. Chepiri chandakuda kutaura, ndoda kutanga ndataura newe iwe musikana wekuZayoja, ndotaura newe iwe mukomana wekuSavadha, kuti iwewo musikana wekuZayoja, nyaya ndakabvira kudhara ndichikutaurirai kuti chinoita kuti munhu anzi muSavadha, chinoita kuti munhu anzi muRoma, chinoita kuti munhu anzi mupostori, haizi nyaya yekuti ataura kuti ndiri mupostori, kana kuti akapfeka chibheji chakanzi GRJ, kana kuti akapfeka hembe dzewaiti. Saka kana watongoona munhu ane hembe dzewaiti, munhu wese atoo mupostori. Hamusati mamboona here mustreet umu kune vanhu vazhinji vanofamba vakapfeka majezi ebhora? Makambonzwa kwavanotamba? Mumwe wacho akatonzi number 11, asi bhora haasati amboritamba, chaakangopfeka ijezi. So by the end of the day, mwanangu, ndo zvakafanana nepapapa. Wakaona munhu akapfeka jezi rakanzi Liverpool, iye akati ndotambira Liverpool, iwe ukafunga kuti ndiwe Liverpool, nyamba raingowo jezi chete. Ndo type yevakomana vamuri kutora. Vakomana ava vanotonetsa, ndakakuudzai. Ndakuda kumbotaura inini semuSavadha. Isusu munoziva hatirambidze vanhu kuroora zvavanoda, asi principle inoti zvakanyanyisa kunaka kuti munhu aroore vavanowirirana navo pakutenda. Vakomana vazhinji vatinoona vanojamba bhodha, ndakakutaurirai kudhara. Vakomana vazhinji vanofamba vachikunyengai vachiti tiri vechechi ava, ndakakuudzai kudhara. Vakomana vazhinji vanokubvisai mumhandara vachiti tiri maSavadha, ndakakuudzai kudhara. Ndo vari kutotinetsawo tiri kuchechi ikoko, ndo vanotonetsa tiri kuchechi. Tikaenda kumusangano vari bhizi kumitisa, tikaenda muchechi ndo vanouya nemakondomu, tikatanga kutaura nyaya ndo venharo zhinji. Tikati vanhu pfekai zvakanaka, havadi kupfeka zvakanaka. Ukati ndatipfugame tinamate, vanhu havanamata, ndo vanenge vachikisana, vamwe vachidaro. Isusu totonetseka navo, asi kana vauya ikoko manje
vanouya vakapfeka jezi reliverpool, vakapfeka jezi reliverpool, mofamba muchiti maplayers eliverpool anetsa, maplayers eliverpool haaite, maplayers eliverpool matsotsi. Nyamba handi nyaya yemaplayers eliverpool, inyaya yejezi ramaoni. Haisiriyo pfungwa iri mumunhu anopinda chechi. Dei ari musavadha chaiye, behavior yake toiziva. Dei ari musavadha chaiye, maitiro ake toaziva. Asi maitiro aya haaziriwo. Asi imi munofunga kuti manje iyi cross pollination yaitika iri kutipa hybrid. Iyi haitipa hybrid, iri kutipa maproblem. Wona manje dambudziko rapo nderekuti maakudhiskasana kuti toita sei pamusana pekuti iwewe apedza newe, pamusana pekuti iwewe haachakuda, asingachakuda akunyepera chechi, akunyepera kuti uya kuchechi uzotambira ikoko, uya kuchechi uzopinda ikoko, but haazi munhu wechechi nekuti zvinhu izvi hazvizi zvechechi. So by the end of the day chaunopanga kugara pasi nemukomana wake mutaurira kuti isusu hatisi kuroorana kuchechi nekuti hatisi vanhu vechechi. Dei tiri vanhu vechechi tisingaite zvinhu izvi. So by the end of the day roorana ikoko, musapinze chechi mukati. Sayoja haipapa, savadha haipapa, pane vanhu 2 vane nyaya dzavo. Koya iwe young men, ndokukumbira nemweya waMwari, muzive kuti chechi yaMwari yakafirwa nemunhu pamuchinjiko. Muzive kuti chechi yaMwari yakatengwa neropa rinodhura. Uzive kuti chechi yaMwari yakatengwa neropa rinotykosha. Uzive kuti chechi yaMwari Jesu akarembera pamuchinjiko nekuda kwechechi. Musafambe vanangu, kana musiri vanhu vechechi, musafambe sevanhu vechechi. Kana musiri vanhu vechechi, musafambe tichiti tiri vechechi. Kana mafunga kuita zvechechi, musaite maitiro aya ekufamba muchinomitisa vana vevaridzi, mozoti ndarambidzwa kuchechi kukuroora. Mwekumitisa vana vevaridzi, muda kuvamanikidza kuita zvavasingade. Wekumitisa vana vevaridzi, moti ndiri kukuramba pamusana pekuti uri munhu weZayoja. Moita kunge zvinonzi pane kurwisana kuripo pakati pevanonamata uku nevanonamata uku. But hapana kurwisana kuripo, chingoripo ndechekuti izvo utsotsi uhu ndo hunotisvitsa palevel iripo. Saka ndokukumbirai nemweya waMwari kuti kana mada kuita zvechipfambi, endai munoita chipfambi kuriko kwamunodiwa. Kana wada kuita zveun'anga, endai munoita n'anga kuriko kwamunodiwa. Kana mada kuita zvebhora, endai munoita bhora kuriko kwamunodiwa. Kana wada kuita zvebhendi, endai munoita zvebhendi kuriko kwamunodiwa. Usati ini ndoda kupinda muchechi menyu ndobva ndaita bhendi rangu muchechi iyoyo. Hazvidaro, pamusana pekuti izvo we follow principle, and this is not principle. You are not living right, you are not representing God zvakanaka, and you are putting the name of God into disrepute. Ndokukumbira nemweya waMwari, ita zvinhu zvako negwara. Ende ndofunga ndapedza newe. Imimi vanhu 2 hamuzi vanhu vechechi. Kana muri vatadzi vachakawa, kana muchida kutendeuka, tendeukai munoita zvamunotenderwa. KuZayoja hakutenderwe mararamiraya, kuSavadha hakutenderwe mararamiraya, raramai zvinodiwa. Iyi yafai. Ndofunga ndapedza nemi, ende ndakamboitaura, ende hatidi kuramba tichidzokorera nyaya idzodzidzi. Vafana, ndoda kudzoka kwamuri tiisirane chinhu ichi pachena. Hatidi kuramba tichingotaura nyaya dzekuita kunge tichingotenderera sedhoro riri kutenderera pamahinji, tichitaura chinhu chimwe chete at the same time. Imimi makanyanyisa kupusa sei? Why do you want to import zvinhu zvamusingagone kunzwisisa kuti zvii? Munotinetsa mangwana pamusana pekuti vanhu ava ndovaziva vane maproblem mazhinji ava. Nyange kuchechi vanenge vachimitisa, iko kuvouya vomitisa, voti uya kuchechi kwedu, ende vanozokunetsai mangwana. It will be like this forever. Hamudi henyu kunzwa, asi this is the honest truth. Iyi yafai. Uyu ari panapa uyu. Yeah. Iyi regai ndiisede mashoko angu. Regai ndirege kuverenga sezvazviri because inogona kutopedzisira yana nemuridzi. Ndoda kungokucreaterai scenario. Ndatiti sisi imimi kumusha kwenyu ndimi munotokontrola bag. Pakafiwa ndimi munotozikanwa. Mhuri yese inorarama mamuri. Muri munhu mukuru ndimi headmaster pamhuri. Zvekuti pakafiwa ndimi munotenga coffin. Uye vamwe vese vari kutopinda basa ndimi makatovarongera kupinda mabasa. Saka imimi kana muchitofamba mumusha menyu vanotokuonai kuti izvo kana musipo oxygen hapana. Munotenge ndimi munokontrola oxygen kuisupply kuti unoivhara, ndimi munogona kutoti iwe ifa achitofa, iwe hauvigwe zvakanaka havigwe zvakanaka. Ende imimi nekuti mune mari ndimi munotonga, and your word is final.
zvokuti kana mudhara achida kutoita chinhu ndipo anototanga afonera imimi obva abvunza imimi. Saka panapa yamakazoita manje tochidaro, yamakazoita panapa ndeye kudai, ndokubva machinotora mwana watete venyu, ndobva mamuti auye kumba asare achichengeta musha, asara achichengeta musha, but maitozivawo futi kuti murume wenyu imimi ireza. Zvino murume wenyu zvaanga ari reza, mufana amitiswa. Ndoda kuti munyatsopabata, ndati nyaya ndakuitaura ndichisa mashoko angu asi zvakangofanana zvandiri kutaura. Zvino uyu wamakatora manje mukasiya nereza yenyu azochekwa, wamitiswa ende wabata mimba. Saka achibata mimba iyi, dambudziko raapo panapa nderekuti hakuna wemumusha ari kuda kumuona. Haana kwaachiri kugona kuenda pamusana pekuti izvo akanganisira Murungu. Ende hatisi kuramba kuti kukanganiswa pakanganiswa, but ndoda kuti mupabate. Hatisi kungotaura nenyaya yekuti munhu wamitiswa panapa, totaura kuti amitiswa nemurungu wemhuri. Saka amitiswa nemurungu wemhuri akanganisira manje murungu wemhuri. Saka zviri kunetsa manje ndezvinoti akada kuenda kuna sisi vake havasi kuda kukonana nemurungu because ivo vakatopinzwa basi nemurungu. Akada kuenda kuna tete vari kutorara muimba iri kuda kupfirirwa, murungu akati ari kutumira marata. Akada kuenda kuna mai guru haagone kuenda pamusana pekuti havadi kuti vapesane nemurungu. So problem iripo ndeyekuti izvo uyu munhu manje ari pake ega, pari kunaya pari kubvinza. Ende reza yakacheka munhu yakangoti zii zvayo yakagara, murizi wereza anoda reza yake. Ponzwii? Ndo nyaya iri panapa kuti ponzwii. Mukatasa nyaya idzi munogona kuda kudziunganidza nedzimwewo dzakangowanda-wanda dziri interwoven. Ende mukatarisa kazhinji kacho ndepekuti izvo taitombotaura imwe yakadai zuro, ndepekuti izvo mwana uyu akazvagwa uyu hapana futi anenge achimuda. Mati mamboona kuti pamba panogona kuita ini machando, ndoroora mudzimai wangu, tobva taita vana, asi ndobva ndabuda kunze ndoenda ndonomitisa. Ndapedza kumitisa koberekwa mwana. Hanzvadzi dzangu inini hadzoramba kuziva nenyaya iyi. Nyangwe mwana wacho hapana anoda kumuona because vanoti tikangotendera kuti mwana uyu apinde mumusha tatokonana nevaroora. Ende isenario iripo iri riwo yekuti shuwa ndo zvatoitika, hanzvadzi yako yamitisa, asi yamitisa paberekwa mwana. Muroora ari kuti mwana uyu handidi kunzwa nezvake. Imimi semadzitete munodii? Ndo nyaya iripo, kwete sanadzitete chete nevamwe vese vakatenderedza, because mwana atoberekwa uyu mwana wechivi. Munoshandisa here murayiro uri mubhaibheri wekuti mwana weupombwe waimbovepo kare haafanirwe kuvinda paungano yaJehovha? Panonzii? Ndo nhamo iri pano. Ende iyi ine mhaswa dzakawanda ndingadaro, asi ndichataura nemwana wangu, but handigoni kutaura nemwana wangu ndisina kutaura nevanhu vakuru. Chinhu chekutanga chatinofanirwa kuwirirana panapa ndechekuti kana pane kukanganisika panapa patokanganiswa. Kana pane inonzi hora, firimu dzeya dzinonzi hora, iyi ndo imwe yacho hora. Manje munoziva hora yemufirimu yakanakira kuti kana uchinge wapedza kuiona hazvina kuitika, but iyi hora inofamba manje nemakumbo. Iyi ndo inonzi hora yekuti zvawaiona mutv ndo zvavakurarama. Unoziva kuti munhu anorambwa nemunhu wese inenge theory, but pari zvino izvi ndo zvatiri mazviri. Saka ndine mwana wangu ari muhora yamungangoti aita twake ndohombarume, yamungangoti akweva sanzo akweva nemarara awo, yamungangoti aya akazviitira oga. Ende handisi kuramba, ndo zviripo, ndo zvatopo. Asi here is the scenario yatinayo manje yekuti hapana anoda kumuona. Is this the ideal scenario? What do we do? Regai nitaure nevanhu vakuru ndisati ndataura nemwana wangu. Vanhu vaMwari tofanirwa kuziva chinhu ichi. Sekutaura kwatakaita last time,
some of these things zvine ma-ripple effects, zvine mamwe makuva azvinazvo, zvine mamwe ma-tendencies azvinozounza mudzimba asingakonzerwe nenature, asi anokonzerwa nekuti mweya yakaipa yapiwa space. Because patino accommodata era, tomba taramba tichi accommodata mistakes as though it is continuous error. Zvinopedzisira zvaitika manje ndezvekuti Satani anouya nemhasa dzake, Satani anouya nemagumbeza ake, Satani anouya nemametress ake. Kana auya nazvo, omba auya ozogara. Ndo patinozopedzisira takuti tikaenda kuna psychologist anoti it runs in the family. Ende chiri kuita kuti titi it runs in the family pamusana pekuti pane point where the devil was admitted, and pane point where the devil was accepted, and pakazoita point where the principle of the evil one is the one that is running the community. Saka vanhu vanenge vachirana vari muprinciple yaSatani, vanhu vanenge vachirana vari musystem yaSatani. Ivo vachiti hatizi waSatani, ivo vachiti hatiite zvezvimazango, ivo vachiti hatiite zvezvikwambo, but Satani akutogamuchidzanwa mukati mesystem dzese achinzi majinsi. Ina handizive zvemajinsi, asi by the end of the day zvinobva zvapinda within the family cycle. Why? Because people havana kuda kubreak kuti one man's error must remain one man's error, and havana kuda kubreak kuti vazoti mhosva yaparwa inofanirwa kutongerwa munhu rufu kusvika papi. Uye Mwari paanoti vatadzi vachatsva mugehena, pane here akanzi Vesa. Ndoda kuti mupabati, handisi kuti munhu haararame nemaconsequences ezvaaita, but chinoitika ndechinoti tinofangwa kuzoseparata hutsinye nekumeka sure kuti munhu ararama nemaconsequences. Pandinoti hutsinye ndepapapa, ndepekuti kana maita benzi renyu mumusha rinofangwa kuonawo pekutizira, kana maitawo benzi renyu mumusha rinofangwa kunoona pekupota. Hongu kana richifangwa kupika jeri ngaripike jeri, asi ngarikasapika kajeri richinayiwa nemvura, ngarisapika jeri riri panze, rinofangwa kupika jeri ririwo mujeri mune vamwe. Ndorevei kana ndichidaro? Ndoreva kudai izvi: iwe Murungu nyaya iyi yatovepo, and you hold vanhu vese kuti at ransom. Ndoda kukubvunzai as a family, is this the way yekurana zvinhu? Hamuone roti Murungu wenyu uyu paanenge aitawo mistake, Murungu anoexemptwa because ane mari. Murungu akatoita mistake pamusana pekuti baba mukuru ndo maitiro avairarama. Hongu mwana aifangwa kuramba, hongu mwana aisafangwa kuadmit, hongu mwana aisafangwa kuita izvozvo, hongu mwana aifangwa kuramba ari principled. Asi dambudziko ramaita nderinoti imimi motora huku moiisa umu, motora bonga moriisa imomo, moti hungu ramba uchibhururuka, ukajambira pabaziro ujambira pabaziro, ujambira pabaziro. Hauona kuti onewo here Murungu ndiwo akaunza munhu uyu mumusha, ende unomuziva nemabasa ako unomuziva. Kuanga uchaunzirei mwanasikana kuti asare naye? Unga uchaunzirei mwanasikana kuti agare pamusha nekusingaperi, paunoziva kuti pamusha pano pane miyedzo? Inga ndiwanzozvitaura wani ndichiti iwe uri mukadzi uri mukati memusha, unoziva kuti murume wangu anobata-bata, unoziva kuti murume wangu vakadzi anovada, unoziva kuti murume wako ireza hamisi, asi unoenda unotsvaga musikana akanaka kudarika iwe, ndiye anenge ari musikana wako webasa achikubatsira. Haunyatsooni here kuti wavharira bonga nehuku? Unofangwa kuona nemamiriro zvaita zvinhu pano. Kana pane munhu anofangwa kusenza pamba pano, panofangwa kuita mbuya vebasa kwete musikana webasa. Asi iwewe woona kuti ndaunza musikana, wacreata unnecessary complication, wacreata unnecessary complication. Problem inozoitika ndi problem yakaita saizvozvo. Saka tese tinofangwa kuita on up. Tichiita sei? Ngatiregererei mwana. Kana pane mugove unowirirana nemabasa akaita, ngatimupei. But ngatichiregai kubva tavhara madhoo ekuti chiri mudumbu chamhora, newe wamhora. Kana uchifa ifa, kana uchisungirira sungirire, kana uchifa nenzara ifa nenzara, kana wakuenda muchipfambi permanent wakuenda muchipfambi permanent. Achienderei pamusana pemhosho imwe yapwarwa, achienderei pamusana pekuti pane vanhu vasingagone kuudza umwe munhu kuti shamwari regerera, achienderei pamusana pekuti mese you take instructions from someone nekuti ndiye ane mari,
achienderei pamusana pekuti munopanisha muiti nechaitwa nezvichazobuda pane zvaitwa. Izvozvo, that is not the correct way to do things. Kana mistake dzaitwa, imimi make sure kuti you are there to be fair, you are there to be honest, you are there kuti zvinhu zvive right. Kune nyaya zhinji imimi vana tete dzamunogona kuita sort out, dzamunogona kugara nadzo pasi kuti izvo nyaya idzi ngadzigadziriswe, asi hadzigadziriswe pamusana pekuti makapiwa pfumba muromo, makapiwa vhara muromo. You are operating under a bribe and you are admitting zvinhu zvisiri izvo. So munhu wese ngaanzwikwe uye munhu anoregererwa ngaaregererwe, asi munhu kana ane mutongo waanofanirwa kuwana mupei, asi musamutongera rufu. Zvakanaka kuregererana. Saka ndokukumbirai kunzoko, chengetai mwana wangu uyu, make sure kuti she is okay. Yes, the consequences will remain, but make sure she is okay. I am not saying vana itai zvamunoda, I am not saying vana mitiswai chero, I am not saying vana itai chero madiro. Zvandiri kutaura vanangu ndezvekuti ndo nyaya dzatinogona tichitaura. Apa ndakutongoti zvayazodeuka zvinotodii, zvayatorashika zvinotodii, mutadzi zvaatowa zvinotodii, dhishi mwana zvaasvibisa mvura mudhishi torasa zvese nedhishi here, toti here nekuti dumba redu raita tsikidzi tobva tapisa here. Handiyo nyaya yacho. The reason why tichitsiura vana, we do it out of love. The reason why tichiti vana musadai, we do it out of love. Asi kana zvaitika to show vana vedu kuti we have love, ngatichigarai navo pasi tivaudze the consequences of what has happened. Tapedza kuvaudza, let them suffer the consequences but in love. Saka chandongokumbira chandiri kuapply ndechekuti let love prevail. I repeat, let love prevail. I repeat, let love prevail. Ngatinamatei. Baba wangu damuponesi, rumbidzwai nekusingaperi. Mbiri nerikudzo zviuye kwamuri nekuti zvakafanira imi. Nyasha dzenyu dzitirindire, kuda kwenyu kuitwe pasi sezvakunoitwa kudenga. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Tesetai, tasewai, zapumuka kure, ndingaona seninzira yekuva mudanga. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Ndatenderedzwa nenamo Mwari anondinzwa. Apo vazhinji vochema ndoziva sendidi. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Kuna Kristu nzira neni handichapumuki. Oniisa kuna Baba kumusha wembiri. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni. Ndirinzira upenyu uyikuna Baba asindeni.